vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 47 years ekuberekwa. Mukoma, inini nemurume wangu after each and every 4 months tinofanira kuti tinge tichitsvaka umwe maid mushure mekunge tadzinga uyo maid watinenge tiinaye. Zvino dambudziko ravapo nderekuti vanhu vazhinji vava kuzviona kuti there is something that is going on because tinongogara tichingo hire and firing mamaids awa, and maid uyo anenge abva mukutishandira watinenge tadzinga kazhinji kacho kana kuri kunziwo midzimu yake inenge isina kusimba, tinenge tichizotofanira kuti tinge tichizomuchekeresa, ende vanhu vazhinji ndo pavakazotanga kunyumwa ipapo, nekuti kana tikadzinga maid uyu sanhasi takangopiwa mazuva anokwana iwo kuita 9, ende kana kuri kunzi tinenge tadarikidzira mazuva iwawo, inini kana kuti murume wangu pane 1 anorwara zvekuti unoita sekunge uchafa. Kana wadaro unofanira kuti unge uchizoenda kumakuva wakashama, kutobuda pamba wakashama, kupinda mumotikari wodhiraivha uchienda kumakuva. Kana wasvikako kumakuva then unobva wachizouraya huku iyo yaunenge uinayo. Saka ndo mhiko dzacho idzodzo dzatinenge tichifanira kuti tinge tichizozadzikisa nekugadzirisa mushure mekunge tatadza kuwana maid in 9 days time. Saka ipapo zvakaitika mukoma, patakakanganisa mhiko dzacho takabva tachizotora umwe mwana wemuraini because tainge tatsvaka mamaid. Tinowanzotsvaka mamaids awa mumagurupu pamafacebook nekushandisa maagents. Saka takabva tachizotora mwana uya wemuraini, akabva auya ndokubva achizotanga kutishandira. Saka aita sekunge iye atongori nechipo chake chekuona zvimwe zvinhu nekurotesewa, so akabva achizongotanga kungonibvunza mumwe mubvunzo yakasiyana-siyana. Dzimwe nguva aikwanisa kuti makuseni zviya ndikaenda kurumu kwake because ndo mhiko dzangu idzodzo. makuseni ndinotofanira kutoti ndinge ndichitoenda kurumu ikoko kwacho kunenge kuchigara maid umo. Zvekare ndo mune zvimwe zvinhu zvedu zvatinoshandisa mukurombwa, uye zvekare ndo munogara imwe nyoka yababa iyo yavanoshandisa kumabusinesses kwavo, because murume wangu iye ane mine uye zvekare neavanoti madump truck aya anoshanda mumamine, so anotohaiwa nemamwe mamaini mahombe. Saka kuti motikari idzi dzisangogara dzichingofa nekungomupa maproblems, nyoka yacho iyoyo ndo inenge yakadzichengetedza uye zvekare yakadzitarisa kuti dzisazoita maproblems. Saka zvinhu zvose izvi zvinogara mumba imomo munenge muchirara maid. Makuseni oga ndinofanira kuti ndinge ndichiendamo imomo murumu macho. Kana iye maid kunyange akasambofind out kuti what will be going on, asi kana ndikapindamo murumu imomo ndinobva ndatopfugama, ndobva ndatokwazisa zvinhu zvose izvi zvatinoshandisa ndichizvimutsa, uye zvekare nekuzozviswedza roundabout 12 ndinotomuudza kuti anga achiita kana mamwe mabasa epanze, ndobva ndaendako ikoko. Nepaya pekuti zuva rinenge richangonyura ndinofanira kuti ndinge ndichidzokerako zvekare kurumu kweya ndobva ndazonozviswedza. So mukomanashi, iniwo ndichipinda mumarriage nemurume wangu ndiri underage saizvozvo, ndakabva ndazotanga kugara nevabereki vemurume wangu, ndaisatoziva kutoti mhuri yose iyo yakatoromba. Then ndakabva ndachizoona kuti murume wangu iye ainge ava kutanga kuita mnyama, aiti kana kabuda achienda kunotengesa goridhe rake dzimwe nguva aikwanisa kubirwa kana kubatwa nematsotsi obva atorerwa ingava iri mari kana kutengeserwa goridhe refake, yet this was a family business. Saka nekufamba kwenguva vamwe nevangu vakabva vachizonditi muroora uya kuno tofanira kuti tinge tichitaura. Ndobva tatanga kutaura, vakabva vati zvairakidza kuti inini ndini ndainge ndiine munyama kubva zvandainge ndakapinda mulife yemwana wavo. Pane zvavainge vava kuona zvimwe zvainge zvava kuitika, saka vainge vachida kuti inini navo tinge tichizoenda kun'anga. Mukoma ndakaramba ndikati handikamboende kun'anga semunhu wekuti ndakakwirirawo muPentecostal Church. Ivo vakabva vati kwandiri zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichiramba, saka vakandimanikidza kuti ndinge ndichizoenda kun'anga.
takaenda tose inini navamwene vangu, then ndokubva tachizoenda nemurume wangu. After that ng'anga iyaya ikabva yachizouya pamba. Mukoma ndopandakabva ndachizoudzwa nevamwe vatete kuti semhuri vainge vakaromba. Vatete ava vainge vatori kuUK. She flew from the UK ipapo pavakaudzwa kuti zvinhu zvainge zvava kuita sekunge zvainge zvava kuoma, uye zvekare ng'anga yacho yekumozambique yainge iri munzira ichiuya. So mukoma zvakaitika ipapo zvimwe zvacho zvinonyadzisa, because tose semhuri takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichizokurura nhumbi dzedu, varoora zvekare nevakwasha vainge varipo. Hanzi zvainge zvisina kana basa. Ndo mutemo uye zvekare ndo miko nemirayiro yemumhuri nedzinza. Mukoma takabva tachizogezeswa tose nemishonga, then ininiwo ndine nyora idzo dzandakazotemererwa, nyora idzo dzomukoma ndo dzinoti kana paya ndikaenda murumu iyaya nyora idzi dzinotanga kufamba, uye zvekare zvinhu zvezve ndo pandinobva ndachizotanga kuzviona. Fast forward mukoma takati taita mabusinesses edu inini nemurume wangu, zvinhu zvikabva zvazvomboita sekunge zvatiomei, because tainge tava kuenda kune imwe church. Hongu tinotendedzwa kuenda kuchurch, asi each and every time patinotanga kuenda kuchurch tinofanira kuti timboita donation kuchurch kwacho ikoko, kana kungotengera vamufundisi ringava riri grocery remwedzi wose, kana kuri kunzwawo mari iripo paya panenge pachiitwa macontributions ezvinhu zvakakura like kuvakwa kwechurch. Isusu tinofanira kuwanikwa tiri kumberi tichicontributa mari yakawanda, so that tinge tichizokwanisa kuzonamatira chechi iyoyo, kuti vanhu vose vanenge vachiuya kuchechi kwacho ikoko vange vachiita zvatinoda isusu, uye zvekare vanhu vasazonyanyisa kunamata. So ndo zvataiwanzokuita izvozvo. Then pakabva pachizongouyawo vamwe pastor, ndokubva tatanga kuenda kuchechi ikoko mukoma. Life yakangoti wamei zvekuti tainge tisisina kana mari yekuti tinge tichiita madonations. Kumaini kwainge kwakasunga mazuva acho iwawo, then maini yainge ichinzi yainge ichida kutorwa zviri zvematongerwo enyika. Saka kana mari yekuti tinge tichipa kuna vamufundisi vaya kuti vasazova munhu anongogara achingonamata vangofila vari weak, takabva tachizoishaya mari iyoyo. Zvinhu zvakabva zvadhakwa, ndo patakabva tachizodzokera kung'anga iya but takazoperekedzwa nevamwe vehukama kuri kuMozambique, vakatibatsira nemari dzimwe dzainge dzichidiwa, dziri mari dzekuti tinge tichizoripa miko dziya dzatainge takakanganisa. Ndo patakabva tachizonzi tinofanira kuti tinge tichitsvaka musikana, kana tawana musikana webasa, kana tikakwanisa kumushandisa, then ndipo apo patinobva tachizotsvaka zvekare umwe musikana. This has to be done within 9 days. So ipapo mukoma patakazongoita desperate, kwava kutora umwe mwana wemuraini uyo akazotanga kuona zvose zvainge zvichiitika pamba, kwava kunoudza amai vake. So zvinhu zviya zvakabva zvachizotsamwa mukoma, zvakapanduka zvikaenda zvikanomurova kusvika mwana uyu azotanga kurwara, and vanhu vemuraini vakabva vachizotozviona kuti there was something that was going on. So kutaura kudaiswa hangu, even though murume wangu ndisati ndamuudza, but in secret hangu I've been going around ndichitsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira kana zvikanzi zvapanduka ngazvichingopanduka hazvo, because ndava nedzimwe hope idzo dzandinorota. Ndinowanzokurota vana vangu vasikana vachitambudzwa nazvo zvinhu izvi, zvekare nevana vevana vangu vakomana vasikana ava ndinovarota vachitambudziwa zvekare nazvo zvinhu izvi, vachiitwa vakadzi nazvo zvikwambo izvi. Apa ini nemurume wangu by that time tinenge tatokura zvekuti tinenge tava kusakwanisa kuti tinge tichienda kuMozambique kunozvidzosera zvinhu zvacho izvozvo. So ndiyowo secret yangu yandiinayo. Nemurume wangu takaromba, but kurombawo kwandakazoita kana kuti kujoiniswa muzvinhu izvi zveurombwa, it was because ndainge ndisitomborina kana choice, since I was already married into this family. Ndakabva ndanzi ndiwo mutemo wacho iwoyo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisewo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma Nashe, inini ndinoda kureururawo kuti ndakarauyawo vamwe sisi vangu mushure mekunge vaendawo kumhiri kwemakungwa, so vakangoti vasvika kuya vava kutanga kushanda, ndakabva ndavakumbira mari ende ndainge ndisingambodi mari yakawanda. Ivo vainge vakaendawo neCOS, ndikabva ndati ndipiwewo mafone numbers emunhu wacho iyeye akakuitirai, because vakaitirwawo zvemadhiri zviya zvekutengera visa racho, vakabva vati ndichakupa. Then pandakaona kuti munhu aita sekunge ainge asingadi, ndikabva ndati kwavari chindipaiwo kamari ndikwanise kuitawo kosi yacho iyoyo, but ndaisamboda mari yakawanda. Mukoma Nashe ndo pavakabva vachizondiudza kuti vainge vasina mari. I was thinking kuti nekuda kwekuti vainge vava kumhiri kwemakungwa, that was the reason as to why ndainge ndichida mari kubva kwavari. Ndikabva ndavati sisi, it's not like that, munozviziva henyu kuti inini ndiripo pakutsvaka, uye zvekare ndodawo kuti ndige ndichizokwanisawo kuuya ikoko kumhiri kwemakungwa, handisi kuda kutorerai maadvantages. Vakabva vandibloka, asi sezvisinei she unblocked me, ndokubva tatanga kutukana. Vakabva vati if you were not my sister I was going to block you for good. Mukoma ndakarwadziwa because vakandiudza mamwe mashoko asingaiti, vainge vachishora murume wangu kuti he is useless, he is a nobody, uye zvekare ndichazongofa ndiri rombe remuSouth Africa because handifungi kuroorwa nerombe. Ndakarwadziwa Mukoma Nashe, ndikabva ndati iri bo, ndokubva ndachizoenda kune vamwe madzibaba ava. Chandinovafarira ndechekuti iwewo kana ukangoenda kwavari uine mari, ende ivo vanonyanyisa kuwandira kudivi rezvechivanhu, but vachingoita zvekukuvadzisa vanhu chete. Ndakaenda kuya vakabva vati vainge vachida 2000 rands, ndikabva ndati iri bo. Madzibaba vakabva vachindigadzirira minamato iyaya. Mukoma ndakazorwadziwa mushure mekunge vandigadzirira minamato yacho. After taita mhiko dzacho tikapisa reza makoko emaavocado nezita ravo randainge ndakanyora pachipepa chered, ndokubva ndazonzi ndige ndichienda kunogeza nawo madota acho iwavo, ndichitukirira sisi vangu, ndichivaudza zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika kwavari. Kutaura kudai so sisi vangu variko kumhiri kwemakungwa, asi mhiko dzandakavaitira ndedzekuti vamwe vachishanda ivo vachishanda, asi ivo sisi vangu chichabuda hapana, vachadzoka vasina kana chavainacho. Vamwe vachitumidzira mari kuno, vachivaka nekutenga mastands nekutanga mabusinesses, ivo chichabuda pavari hapatomborina. Mukoma Nashe ndo mhiko idzodzo dzandakavaitira. Kutaura kudai sisi vangu vanongogara vachingochema. Ndakaseka zvangu last time pandakanzwa mama kumusha vachiti sisi vako dai vachidzoka zvavo, because this was after sisi vabva mukutumidzirwa 40 US. Rikaindiseke zvangu nemunhu ari kuZimbabwe. So what is that? Unoti uri kumhiri kwemakungwa, apa wava kutanga futi kutumidzirwa mari nevari kumusha. Ndiyo confession yangu yandiinayo Mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ndo uroyi hwacho ihwohwoka hwamakaita vanzvadzi. Dai makwanisa kuvasunungurawo, hongu munokwanisa makanetsana, but what matters is that muri vana vemunhu one, so blood is thicker than water. Please try to forgive her. Vanhu vanotukana, asi after vanhu vabva mukutukana munenge muchifarira kuti munge muchizokumbirana ruregerero. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma Nashe, inini ndakaudzwawo kuti hanzi kuroorwa kwangu kuchanetsa nekuda kwekuti apo pandainge ndichiri mwana mudiki, vatete vangu hanzi vakandipfekedza bhurugwa ravo, ende bhurugwa iri hanzi
vainge vakaenda naro kun'anga rikanogadzirwa. Zvino hanzi kuti inini ndinge ndichizokwanisawo kupinda murelationship yekuti I can stay with a man for a long time, because izvezvi mukoma kana kuri kunzi ndikapinda murelationship nemurume, maybe it will be for about a month, tobva tatonetsana zvobva zvatovharana, apa unenge washandisiwa nemunhu wacho iyeye. Saka ndiri kunzi pfungwa iri richiriko kumba kwavo ivo vatete. So I am asking mhuri yeZimbabwe kubva kwamuri kuti what is the best possible way for me to speak with her, because ndakanzi kana ndikatoita sekunge ndavatsamwisa ivo vanokwanisa kuzotowedzera kundiomesera, apa life yangu yagara yakaoma. Ndakatonzi usatombofa wakavabvunza iwewo uchiri kuno kuSouth Africa, zvitori nani kuti unge uchizovabvunza face to face, maybe paine mubereki wako anenge aripo, nekuti kana ukavabvunza pangava pari pafoni vanokwanisa kana kuzotokuuraya because vanenge vava kutya kuti unozovafumura. Saka ndiri kutsvakawo kuti what is the best possible way. Apa baba vangu havatombodi navo ivo vatete ava, kana vakaita sekunge vanenge vashorwa nomumwe munhu, ivo baba vanobva vati siyanai nayo hanzvadzi yangu. Saka munhu akandibatsira iye ari kuti baba vangu vakatopedzwa navo kudhara, vakatogadzirwa nechekare kuti vasambofa vakasimudza musoro panhau yangu, because ndinongopinda mumarelationship nekubuda. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu ava, ivo vari kuti mukoma Nashi, secret yangu ndeyekuti ndine husimbe, ndaisiramba zvangu kuti I am a lazy guy. Pandakauya muno muSouth Africa ndikabva ndatanga kushanda pane rimwe prazi, ndaitoti vamwe vanhu vari mumunda, ini ndaingoita ma-up and down ndichienda hangu kutoilet, ndonohwanda mutoilet. Kudzamara murungu azoita plan, akabva achizoisa rimwe zisimbi iro raainge achiti iwewe John, not his real name, kana wava kuda kuenda kutoilet unotora simbi iyi woisimudza woenda nayo, uye zvekare kana wava kubva kutoilet unodzoka nayo simbi iyi. Saka zvose izvi aizviitira nekuda kwekuti ainge akazviona kuti ndiri munhu ane usimbe. Ndakazoti ndaroora mukoma kana mudzimai wangu akazviona kuti ya munhu uyu ane usimbe. Worst of all, kana ndikasvuta hangu mbanje, it becomes even worse, zvekuti dzimwe nguva mukoma ndinoita sekunge ndiri chana chidiki chaicho. Ndinokwanisa kuti paya ndikabuda ndichienda kubasa, ndobva ndatonzvenga mukoma vamwe vandinenge ndichifambidzana navo votosvika kubasa, inini ndobva ndatorovha. Ndine zvimwe zvima-South African zvandinowirirana nazvo, ndobva ndatodzokera kulocation ndonoswerako ndiriko, tobva tadya chikafu icho chandinenge ndabikirwa namadhamu chinenge chiri muchilunch box, tobva tatanga kusvuta zvedu mbanje tichigadzira mabheats edu amapiano muswere wese wezuva. Ndozodzokera hangu kumba kuzvipast 6 zvangu, vamwe pavanenge vava kubva kumabasa. Zvino kana mwedzi wazopera manje ndopa ndinotanga kuita ma-excuses ndichiti ndakaita mistake yakati kubasa ndikabatirwa mari. Ndinowanzo kungoti ndikangoshanda mari yandinoziva kuti inokwana kuti tinge tichibhadhara renti uye zvekare nekutenga magetsi nekuzongoitawo ma1-2 mabhajeti, then ndinobva ndatongotanga kungorovha kubasa. Kana murungu anotozviziva kuti pamwedzi ndinongoshanda chete mari inokwanirana nerenti. Ndakatomboramba mukoma, murungu akati kwandiri ndoda kuti unge uchiuya kuno kukuzogara kuno kukuprazi so that usave mari ende unge uchizongoramba uchingoshanda nema-weekends sezviri kuita vamwe vako vanobva kuZimbabwe. Ndakabva ndaramba ndikati kushandisiwa zvangu apa hakusi kunzi ndinenge ndichishandisiwa mahara. Saturday neSunday kana kuri kunzi ndikashanda inenge itori mari yakatowanda iyoyo mukoma, asi inini nditori nehusimbe. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Mbanje dzacho kuti ndige ndichidziregedza zvinotinetsei, because ndakadzidzirawo mbanje ndichiti kana ndikamona mbanje dzangu ndisingachadi kuonekwa nemukadzi
ndobva ndaenda mutoilet ndotanga kusvuta mbanje dzangu ndiri mutoilet. Saka digestive system yangu yakatojaira izvozvo. Kunyange ndikanzi ndaenda kutoilet mukoma ndichitonzwa mudumbu chaimo ndichida kutodurura, but kana ndisina kutomona mbanje dzangu handikwanise kutomboita tsvina yacho. Saka ndoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndakazama zvose zvavanoti mukaka wenguruve chiise vanhuwo vari kumapurazi, ndinotombozama zvose izvozvo but hazvisi kushanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa hanzi ndine ndoti tange munhu ane dhimoni rekusimbe. I am so lazy. Pakaipa.